Kwaiwai mabuja ndau yanonhaudzo manhokodzo zuva regumi rebodzi mwedzi uno wazvita. Nyasi tiri kupemberera anonzi Tafadzwa ari paNyamakwerere Lodge pedu kwaMutokoku ari kuita tusvinu kuuchika miti yomango dzonyakaswiti. Ari kuuchika miti yomangodzi, ari kuti mangodzi dzinokwanisa kutengesiwa kunze kwenyika kana vanhu vachinge vatenga. Muti mubodzi uri kubvira pamadhora $3 kwaAmerica. Tinoramba tichitenda kuita tusvinu kwaari kuitaku. Ruben Barwe atanika pachena kuti wazhinji wari kusenza mumapato akasiyana-siyana ohurumende nonyika yedu iyi wari kusenza noZANU-PF. Kuita kwacheku aita zvokuhwina kwamakoni kuti apinde mudunhu romakoni muZANU-PF mo. Tinoramba tichireketa izvi iwe wachiita nharo asi wachizozvitanika pachena mutekaira kwenguva. Wana mukoti munyika medumu waremekedziwa zvikuru nomunyori anonzi Dr. Clement Masakure. Clement Masakure ari kuburitsa pachena kuti nhoroondo yaana mukoti munyika medumu yakabvira iri yokusikinya tusvinu uye kusikinya tukono. Tinoramba tichitenda mabasa anoitiwa nowano muZimbabwe yamu. Kuno zvikoro zvaburitsa vabereki tsungununu kufunga kuti woita sei kuti waboye mari dzokubhadhara zvikoro. Kwai mari yokuti wapwere wafunzisiwe pachikoro chakaita secheWaterfalls yakakwidziwa nosvika muzana zvakapetiwa, izvo zvinotovhundutsa wazhinji nokuti wakakwidza mari yokuAmerica. Kwai vabereki vamwe wakatoita kuuya wakabata mabheura vachida kubheura kunyange novakuru vezvikorowo kuti wazviitirei. Paribe kana mubodzi akagoburitsa kuti chii chakaitika kuti wagone kuita izvi. Uyezve bazi rehurumende rinoringa nezvefundo yevapwere riri kuti rakapawa pamvumo nokuti paribe vabereki vakagonyora kuti maridzo dzirege kugokwidziwa. Kubva apo takakunyepai kuti mutungamiriri weZimbabwe Anti-Corruption Commission Mai Matanda Moyo wakareketa kuti kunyange nevatongi vedzimhosva nemapurisa nevamwe watoripo muhori. Kwai kwaita vanhu vari kufunga kuti wabisa sei. Izvi zviri kufungidziwa kuti waMunangagwa ndio wari kutungamira vanhu nokuti wakuda kuti wagovatanika pachena kuti ndio waripo panyaya dzouhori idzi. Idi hwendo huno heno kwezvinoperera. Nyasi uno kwabva kwaita kunaisiwa tutemo tuchimbi-chimbi tunozikana nechirungu chokuti statutory instrument nogurukota rinoringana zvokutekaidziwa kwezvinhu. Kwaburitsiwa statutory instrument kubva pa91 kuenda pastatutory instrument 297. Takwanisa kuboya matatu ari kuringana nozvokutekaidziwa kwezvinhu. Kwai izvo vanhu vakukwanisa kubhadhara mari dzokuti wabvumirwe kutekaidza vanhu nomakombi dzichibvira pamari inoita zviuru 4 zvemari yomuno kusvikira kuzviuru 6 zvemari yomuno munyika. Kune vamwe vanenge vachida kuchinja manhamba pureti kwai wakwanisa kutengesewa achibvira pamari inoita zviuru 4 zvemari yomuno kuenda kuzviuru 6 zvemari yomunyika. Wanenge warasa mabhuku odzimotika kwai wagotengesewa nozviuru 4. Wanenge wari kuchinja kuti motika yatengesewa nhingi yaya nhingi wakubhadharawo zviuru 4 zvemadhora omuno. Izvi zviri kutorwadza idi. Tindori pakarepo kwai nohurumende mvura yagotengesiwa nemari yokuAmerica. Kwai vanhu vakwanisa hawo kugobhadhara mari yomuZimbabwe yakaenderana nemari yomuAmerica. Zvabva zvatibenutsa paya apo taireketa kuti ngavabenutse $, asi mabenutsiro acho $, vari kubenutsa zvakasunama nokuti paribe ari kutambirisiwa $. Kureketa kuno kwaiwo mugodhi vachagobhadhara $4 pachuru chomarita ega ega. Makanzura inozinwa vachibhadharawo masendi 50 maindastri ari kubhadhara $2 pachuru chomarita ega ega. Izvi zvichatorwadza vazhinji. Titatamuke kuenda pasi rese. Kwai kambani yeJohnson & Johnson yakugadzira mushonga dzewamupengo muSouth Africa. Kwai iri kuringira kuti ichagopa vanhu vese vomuAfrica mushonga uyu, asi pati pazikana baa kuti uchange uchiita mari. Mutongi mukuru muSouth Africa Chief Justice Mogoeng
kwai wagoita kuti vanhu vavhunduke nomunamato wakaita munamato wachigoti kana painodziwa mishonga yedziwa mupengo iri kubva kuna Satani ngaigoparadziwa nayawe. Izvi zvashamisa vazhinji, asi isu tiri kundoti munhu ari kundozvinamatira hache, sokusununguka kwakaita munhu wese kundozviitirawo hache. WokuLiberia vari kuvhota nyasi kuti vagoderedze kuti mutungamiri wenyika anotungamira makore 6 kana kuti 5. Vari kuda pokare futi kuti wagokwanisa kuti vanhu woko wagopiwe mvumo dzokuiwa zvavo zvedzimwe nyika inozikana pachirungu kuti dual citizenship. Tichipedzisira naTatenda Mungofa uyo akuti ari kuburitsa dzimotika dzache muSouth Africa dzinozita rokuti mureza. Tinoramba tichiti mureza weZimbabwe ngausimukire pamberi. Tiri paPamabi yangu togumira pano, ndini wenyu Mhandiwe Nhau, Tiboya neHwedza.